kuite mari munhu akakuramba achiti wakashata asingaziye kuti wakatozvipengera pauri papa. Hata ungosekwa zvako haikona kurwisa usavadii ungoseka. God is in control. Unaona asingarwiswe seka zvangu ndasheka zvangu inini ndasheka zvangu zimbimbindo siyana nini. Auskuda aona kana tse tabasa yurwisana nemari aona kana tse aje bhaji yakadai pfeka shirt 1 kubva 2012 rwa shirt 1 musemu room mako maunorara uri ku-UK same room yaunorara ndiyo office yako iyo ndiyo yaunoitira futi malive ako iyo ndo kitchen yako iyo une makore angani 57 years old. Tsika ungorwisa vanhu uri kumbowana ine zvauri kuita hapana. Ukatiraya kutanga chechi zvakabondera ukatiraya kuita chii zvakaramba siyana nini. Kalive kangu kari bho mukadzi wangu akanaka inini ndiri bho kumalooks netuhand tunesam tatsa face yako hauna malooks haukwanise huka hauna hand ine something kana yo hand isina something hausi handsome. When uncle argue siyana nini You said your looks are your hooks? Yes, I'm talking about the other guy. Siyana nini handityesa dzamba kwenyu kana muchibika futi kuzamfungo nemari yehuku muzukuru wambuya South. Anzeka hapo mbuya South munowazi here mbuya South munowazi here mbuya South vakafa vane 80 something years but vaipfeka skin tight vachitamba mapodens ambuya South. Muzukuru wake udati asika nenini ndewangosiyana neni hauna zvaunazvo udanosenza kubheka zina pausi handsome udosenza kubheka zina una malooks siyana nazvo zvakabasa. 57 years hauna kana stand hauna kana imba tsak siyana nini. Siyana nini auskuda mbuya South from Matara unowaziya mbuya South. You can cut the music out. Mbuya South ndiyo kwa Mutare vakapa ne 80 something years vachirwa skin tight. Mbuya South muzukuru wake udati atasatasa nini siyana nini ingwasungata siyana nini auskuda siyana nini. Mwari andiropafadza zverendi najesu wangu iwo nemadhimoni ako gara ikoko siyana nini. Life yangu right ina jesu wangu mwari wangu right udaro noenda pa online unoita journalism online for 2 days odzoka usi ndiri journalist saka ndipe mabank statement ako ndiri journalist tsak chakudaunikumbira mari nakupa mari yekuenda kuchikoro unodzidzira journalism kwete yakweda kubatanidza. $560 something. Zuguru wa mbuya South siyana nini
uma kupusa uite mari uto life nemusoro mboito mukadzi at least ndotsvaga nyaya dzevanhu tsvaga mukadzi ita vana 57 years tsvaga mukadzi oripota news dzinosumudza nyika yako kwete kuti simba rekungopatsa pwanya munhu pasi wabereki wanga akatokutemba akatokuti iwe uri simba raMwari zvino wasimbimbindo haya asana rangu ndimboita ngongwa nemukadzi wangu kiss my wife and have time with my wife. Asi iwe simbimbindo siyana neni mboenda kuna roki uko unoshandirwa kuna roki uko unobatsirwa kuna roki ozotendoka wogamuchira Jesu siyana nezvako zvokuda kurwisa vanhu vaMwari kurwisa mabusinessmen kurwisa mapolitician tsvaga basa siyana neni muzukuru wambuya Sauli mangwana gara mumba pari 6 iri kutanga na 8 p.m. paZimbabwe social media Zim Celeb nepa Zimbo Live nepa ZTN Facebook my Facebook for Tetre Live and we are honoring all the icons akaita zvinhu zvikuru muZimbabwe saka vanhu vaMwari muite zvinhu zvine simba raMwari kwete zvechisimbimbindo izvi siyana neni auskuda. God bless you. Want to say bye? Oskuda. All right, everybody. God bless you. God.